Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Ndadzoka zvekare pano ndine imwe update iri kubva nekuRBZ. Vanhu vari kupopota vane veZimbabwe kuti why mari yenyu imi michinzi ikwanisa kutenga fuel. Iyo iri kunzi mari iunze yesu kukwanisa kutenga fuel. So panapa pari kubudikira mhinduro iri kubva ende takabvunza panapa tikasvitsa kwavari sekutaura kwatinoita kuti isusu tine unyanzvi kuti tikabuditsa nyaya inosvika kwavari vanokwanisa kuzvinzwa. So vabva vapindurawo vachitaura kuti isusu hatisi kuzomanikidza vanhu vanotengesa mafuta kana kuti mututsva wemotikari fuel vemaservice station kuti vatambire zigi, kuti vashandise zigi. Hatisi kuzovamanikidza. Pari kutotaka kutotivhiringidzei ipapo kuti saka mari inoda kunzi imanikidzwe vanhu here kuti vaenzi vabvume kushandisa kana kuti, but apa chakutinetsa ndekuti vari kuti havasi kuzomanikidza vanhu kuti vange vachiitambira. Pane nyaya ipapapa panda kuongororwa ipapapa kuti why muri kutaura, because kana yanguwo mari inenge yatongodeclarewa. If you go South Africa, fuel haitengeswe in foreign currency, fuel inongotengeswa nemarhanzi iwayo. Ukaenda kune imwe nyika ingava Namibia unongotenga nemari yeNamibia iyo. Ukaenda kuBotswana pula ndo unongotenga muBotswana. Enda kuZambia kwacha unongotenga iyoyo. Vanongoti zviripo izvozvo zvitori nani, ungatoyako nesango remari takadai, but yatenga. Ndonyaya iri kunetsa, but ivo vari kuti hatisi kukwanisa kuzomanikidza munhu kuti atambire zigi. Pane nyaya ipapapa.